Mangwanani akanaka ruzhinji rweZimbabwe, mangwanani akanaka kuLand TV. Nhasi zuva richitiro 13 April 2025. Ndine vision yandapiwa concerning ruzhinji rweZimbabwe. Ndati tingoshare pamwe chete tese sevana veZimbabwe. Ndati nhasi tinyorai pasi, hatizivi kuti zvichaitika rini, mangwana pamwe next month, asi ngatingotarisirai kuti zvinogona kuuya nekunozadzikiswa kana nekunoitika. Chekutanga, ndichakumbirisa maZimbabweans kune vanoshandira mutauni, ndaikumbirisa dei zvaikwanisika muchingochaisa vanhu tsvagai transport, mukwira transport moenda kudzimba dzenyu. Kune vanofarira kumwa hwahwa mutauni, ndachikumbirisa zvishomanana dei vambotimirei kumwira mutauni kana kumabhawa. Dei zvaikwanisika vanofarira zvehwahwa, tengai hwahwa, endai munomwira kudzimba dzenyu. Panguva iri kuteera hatizivi kuti ndirini, ndaratidzwa vanhu vanoshandira mutauni vanononoka kuchaisa nevanononoka kuenda kudzimba. Ndaona vamwe vabatwa nemapurisa, vamwe vasungwa, vamwe vavharirwa. Ndazoona zvakare motikari dzeporisi dziya dzinodira vanhu mvura dziya idzi dzichimhanya mutauni nemapurisa, riot. Sindaona vamwe vavharirwa mutauni, vamwe ndaona vashaya kwekutiza vachienda nako kana kwekubuda nako mutauni. Saka ndikukumbirisa zvakanyanya kuti vanhu kana musina bhizinesi rakanyanya mutauni, itai muchidzokera kudzimba dzenyu, mugarire kudzimba dzenyu. Asi ndaona motikari dzemapurisa dzichivharira vanhu, ndaona vamwe vachibatwa vachisungwa, vamwe vasina mhosva, ndaona vamwe vabatanidzirwa. Asi pasina nguva diki ndaona mutauni mazara masoja zvakare. Shure mekunge mapurisa apinda, asi ndazoona masoja apinda mutauni, asi ndaona pfuti nemasoja mutauni. Ndaona vamwe vabatanidzirwa vasina mhaka. Asi ndikukumbirisa kuti ruzhinji rweZimbabwe vasina bhizinesi mutauni, vasina bhizinesi nekungofamba-famba, vanofarira zvekumwa, ngatimwirei kudzimba, ngatiwandirei kudzimba, tisabatanidzirwe. Kune hondo iri kuuya, asi ndaona yatanga nemapurisa, asi kupera kwayo ndaona maane masoja mukati, kunyanya muguta reHarare. Ndangoti tizivisane semhuri yeZimbabwe. Ndati nhasi nyorai pasi uri musi wa13 April, tichimirira hedu kuitika kwazvo. Kana zvazoitiko tomboto takambozvitaura, asi ndaona kune hondo iri kuuya. Yatenda hangu.